Makadii mkoma Nash ndauya ne confession. Ini ndiri murume ane 35 tiri 6 mumhuri ini ndini gotwe. Mukukura taitambura zvemandiriri chaizvo saka ndakazoneta nenhamo ndokubva ndaenda kun'anga. Ndasvikako ndakaiudza kuti ndoda mari akati unoda yeropa here kana yokudya yoga haudyi nehama ndikati ndoda hangu yokudya ndoga not kuuraya. N'anga yakati hazvina kuipa zvowochiita muzukuru ndiunzirewo moyo wobveni totangira ipapo. Zvainge zvakarema kuti ndaizouwanepi asi ndakashinga kotsvaga gudo kusvika ndariwana. Ndakadzokera kun'anga husiku humwe chete ihwohwo. N'anga yakati aiwa wakashinga muzukuru. Ndokutora moyo uya ndokuisa mishonga yavo ndokunzi idya uri mumbishi ukarutsa hazviiti zvaunoda. Ndakashinga paya ndokupedza. Sekuru ndokundipa shinda mbiri black and green zvikanzi shinda idzi hadzifaniri kubva muchiuno mako kusvika muguva. Uye mhiko yako haufaniri kumhoresana nani kana ani hake kubva kune veukama. Uyezve unofanira kuti ukasangana nehama yako chese chaunotaura wapedza ipapo ridza muridzo. Mhiko yekupedzisira ndeyekuti ukaita mukadzi anofanira kurara nedunhu rose kubva kuvana vadiki shinda idzi ndodzichange dzichikubetsera. Zvakachizotangira pakuti kwakaitika nhamo sekuru hanzvadzi yamai yafa ndokutakura vamwe mumota. Ndaiti ndikataura paya ndoisa kamuridzo ndapedza. Takazosara kusvika hedu asi ndaive ndakunzwa kuti hazvichada pamwe pacho ndonyarara. Hama dzangu mari ndinayo hangu asi mufaro chaiwo handichina. Kutaura kuno ndino avoider kuenda kumandufu or family gathering nekuda kwekuti ndaneta nemuridzo veduwee. Ndosara ndobva ipapo muromo worwadza. Munongozivawo kuti une mari munhu wese anenge achida kutaura newe zvinova zviri kurwadza. Kutaura namai vangu chaivo pafoni ndichipedza ndoridza muridzo. Vanhu vave kususpecta kuti ndakaromba vave kutondi avoidawo. Kumarufu chaiko handibati vanhu maoko chero hagi chaiyo handiite. Ndikatoona pasvika vanhu ndinotombosuduruka kuti vasandikwazise. Now handichatoendi. Kutaura kuno vakadzi vaenda ifive vachidzingwa nemachief nekuda kwekurara nedunhu kunyangwe nepwere. Ndaimboenda kunomhan'ara kwachief kuti ndabata nhingi nemukadzi wangu ndoripwa kudzamara chief akutonditi usauye pano ndiwe uri kushandisa vana vevanhu kuita mari nemishonga yako. Rimwe dambudziko ishinda dzandakapiwa. Ndikafamba nguva yakati rebei ndinonzwa kuneta pamwe nekuremerwa nadzo zvekuda kutomborara chaiko. Ndinoremerwa muchiuno mune shinda dziya. Dzimweni nguva ndakatarisa shinda dziya ndoona nyoka mbiri green and black. Mumba chaimo munoshinyira. Ndakatarisa ndoona nyoka dziya dzichiita bonde nevakadzi vangu vaya vakaenda. Ndakaenda kun'anga iya ndikati ndava kuda kusarenda. Sekuru vakati huya nemisoro muviri yevacheche tiganhure nekuti nyoka dzaunadzo dzinoda kuripwa neropa revacheche ndiko kuti dzidzoke mumusha wadzo. Uye vacheche ava vanofanira kubva mumhuri uye vanofanira kuva zvirema. Izvi zvakaita kuti nditsvake mumwe futi mukadzi anova ndiye akandizvarira vana vaviri asi kuti ndichivauraya vana ava zvakanetsa sezvo ari matwins. Zvakaramba kusvika mukadzi andibata apa akanga ari munhu anonamata. Aitomuka achitaura hope dzaanenge arota ende chinenge chiri chokwadi ndonyepa kuti pamwe dzingoriwo hope. Zvakatozoita worse kubva pandakatadza kuenda nemusoro two yevacheche. Ndatambudzika, ndafamba ndaneta. Pose pandoda kusvika pasowe ndinoona nyoka dzoga pasina kana munhu. Hama hadzidi kana kusvika pedyo neni. Mumhuri medu hamuna zvirema. Ndodiiko ini veduwee ndatakura kurema. Dzimwe nguva ndikada kuenda kun'anga ndisati ndasimuka Ndinomonerwa nadzo nyoka idzi, izwi richiti hakuna kwaunoenda hatisati tapedza newe. Ndodiiko ini ndakazvikanyira.